aiwa ini ndadita ndasvika paipa ndikati chirega nditevere vanhu vanga vaenda kuchipatara ndokubva ndasvika pamashops tasvika pamashops ndobva ndaona idzi dzakagara zvadzo pacheya dzichimirira uyo anga achinotsvaka tsunami yake peso ada kutsvaka tsunami ndokuti babaruwa haufa chifa chiri sei chikwanzi sisi chodi taura zvemakataraukaogwadza tichiyema vanoyema kababaruwa hamazivi babaraiti toita zvekumba torekanza kechega chimirire chimumwa ndo ndingatsana kati ana ndikadzamira pamashops anyanyi pafarira papa pasuswe muona pedo nepahamba sikanyanyi pafarira nokuti handidi madhirama ndobva ndadini vatadzoka saka ose vanhuwo vaka vachimbofamba-fambawo vakazodzoka asi havana kuzokwanisa kudla chilanchi lanchi ava chataisiya chokwa chiripo majaba musingazivi ini ndindakadla lanchi iyaya nyama yani makambondibira pisi yangu paipe ini ndakangosvika ndikanodii ndikangotora muriwo wawasara ndobva ndadla wose but hamuna kuzviziva ndakutokuudzai muvhidhiyo hamuna kuzviziva iwe ndiani angasina kudla iwe nepesi muri vaviri ndo ndadla muriwo wenyini ndandeshara because ndabva uko kumalaini kauku nekunotsvaga zvinhu ndokendobva ndadla kati zvokuchamirira kuti ribve izvozvi ina ndakuvara ndokudla sadza renyu ndaona kuti 4 o'clock muchagodzoka papi ipapa chiregai ndiridye saka kuda idzi manje dzakafunga kuti pamwe nyama yavasiya vachibika ichipo nyama yendandadi ini ndandada kuda kutestifya shuo kudai ndiri pambemutetika pane kulosa pachadi kureverwa nhemaka ndala nyama iya kandisi kuti apa vadzoka ndochizorwa manje noiziva pakoti nepeyibhodho usiku manje kashaita zei kati blaki chiko zvikanzaiva babaruva kuti pesi katikochizve chitaura iti mama kabata mupendero kola yebhodho zvazvaita sei kola yebhodho vababa vanhu vatisa vadaiwo dho apapapo iri bhodho riri sure kwavo hanzi nditi kuti chandipai zvemuriwo zvikanzi laisadza vana masikata vazvimanhero babaruva kati zvazvaita sei zvikanzi vanhu vatopika vatodika nebhodha vanga nehove hove ngadzonaka vava nehove ndobva zvadii ndobva maita sei taura itiwe nani vatangodopa kuvigwa ndaitaurazakuyoiona ndobva vano vaita sei saka pavabva kuvanjira akanzi vatodilira munhu wani mubhodho wani maybe ndipesa vanevanhuesakaoaanoita saka zvikaina barwa haina kundipagurira zvika tongodirai munhu asi handipagurira hai pagurira nobvavarapashiramo vanhu vatomukoda kutamba patiri vakazitoona kuti chemuriwo chabarika but vanhu vakazochamsika manje kuti vakazonyari muriwo irikesadzakasirei vadabula muriwo nei babaruva vadabula nei ndovatomira pamukova hai tichipagurira valamasikati havachazvipanheri vailehonzo vala masikati ndichuvhosve najuju varitsika masikati kanzi kudipa aiwa imalakari zikanzi aiwa yaaiva masikati kazioaoverekana kanzi aiwa imalakari ndiyo yedu muriwe vavari kumanhera kanzi achitese ndobvatora mahiramo andobva vazopakurikwawo but akatomboidza nyaro ndibvozambototanichada dasvaiti panoplagi ngasi mainakirwei mazaenda kunovatadzarangwa chikafu maida kuzodini andaida kutovatadzarangwa chikafu jujubva takatanga kunyengera chauya ezvembaruwa handibvanzi ainangachakuaa momuwa vaenda mozviwa zvozvanoita ndakaramba ndakachaplagi kana ndibuki inini manje ndiri ndokatakuseri kana plagi ndingodanzira polaki mani tatibva ikoko mani vavati rega zvakadero vanhu vari kuiranetsadzaivo ndini ndakavata ndisikuda kana kutombomuka izvo vanhu vari kugura bhodho renyama but sadza rina kana munhu wanga akabata uyu woti chini paiteekera vamwe akati dai mamatoraita indenge wapesoti naive babaruva hausimbodiri pesu unotora zvisoko hausimbodiri wanhu zvaita sei ndipesu zvikati pesi idzi kuti pesi idzi plaki dzauya kuno plaki ndamubvisa kuya zvikanzi zvauriwo gogona unogona urova nhema ikoko ndomutaura zvaunoziva ndedzidzi
Hakuna bona zvamakaona vakatozosveta chikamera dai chakanakirwa mani. Ndisaba rakangoti roga from nowhere. Ndikati zvakadira dakwata nezviregava tene zvirada kurya charya. Ndio amene kuti vakazopakura sei vakazorya sei makazorya ere. Mukari guta. Akari mukira. Ndinozisadza baba Ruva. Munoona mwasadza kubasa. Apa mangwana bhara rakamirira. Right. Kubasa kunonakidza. Kunakidza. Saka zvino vakavoti zve handindi kumaguza. Ini ndazive kuti inawe kuti uzvikira pera rakashonda plus ndakazi ngendambofamba musi wesvondo. Juju uchamupiriki. Dziwe hako wakauri musendraini nababa Ruva. Muchigwira nabhodho. Ndiwe zvakangwari pamberi. Iwe uchiri musoro. Angari pamba 200. Pesa ngakavata wani. Asi yaitekera. Plug angari panamba. Diplug because plug itaigwira bhodho. Achititepeki pakure. Baro vachirapa nebhodho. Baro vanhu vakaisa bhodho kusure kudai. Ematola muriwo wakadeo. Komugosoda chi. Vana vasi kuti munopofu mara ngemuzi. Mongoni pofu mari. Saka Baruva last week makashonda. Zuru makamoti handindi kumagosa. Kumugurika kuna magosa ni kanokosara pandakagara. Imatini. Izo ndoni machati mama kanyara nyasi nematini. Muchawaso kuenda kumagosa mugosara musingaindi. Make sense. Ndoti muda kusara pano nani? Musara nani inina plug tisikusara pano. Mutakra zei nesusu vana. Ni mara izo ndoni. Mungwani katotirasa kuti unosara chivata zveshwa ndibaba juju baba ujufu. Imupeti. Saka no. Iri kutirasa imaka mchitisa nebhodho renyama yavasikana. Toko kutirasa isei. Kana kusene vana ndibosine vana. Bosi motisa nebhodho zvababa. Ndikati madi kutora mapikicha. Unozo kutora mapikicha. Saka ukino. Izvi. Muito bem. Naya, ndongofara, ndofara ini. Asachanya kuda kupai because kune gwendo gwemberengwa zvako. Gwemberengwa kucha irongwa kataka kuruka. Ndizvo ndorata chanya takuskipa imwe sandi, imwe weekend yoskipa, imwe weekend yokupa, imwe weekend yoskipa nekuti mari yenyu yamu munozoenda musina mari. Wambia wanoda kuibhobosa. Naya, ipapo mari. Naya, ndizvo chanya. Saka toite izvo ndizverewe. Ndizvo chanya. Imwe weekend yomboskipiwa. Imwe mombowana. Imwe momboskipa. Imwe mombowana. Zuro makamorambira kuenda kumagosa nekuda kuti mamashonda futi mukati. Mwari ndosonda zvere mwari. Zvino ndinadii munyika yeZayani ino. Ndozvamamofunga izvi. Kana. Riri kufamba kabasa. Basa riri. Matopedza kereke ukaona vanhu vaisa mafulo kudai nekugadzira chinhu chinomira mufundisi. Asi munohwa sechimondudza maimbofungira muupenyu wenyu kuti muchagadzira panomira mufundisi. Naya, ndamungambofungiri. Iye bishop wamaireva zvino. Naya, ndasingafungiri. Vhiki ino yese munopera kamuno. Vakafuna kuti pesina uyu vaendepi, pesina uyu pane kwatambovatuma. Saka tinosangana navo mberi. Plus nhasi isande tamboti setimu tomboendawo out titose tichitandara timbotaurawo nyaya tichiseka tose kuda samboendawo out nevakomana aka dzato like next week Wednesday toita ne 6 weeks tiri muno mumudzi. Saka tikati chirege tiri timboenda out nemaire ejuju. Not kudinazvo. Munombofanira here kuingane neout kana kuti ndine nditori mutoro kwamuri. Kana tindoshuwira paipa. Izvi ndonyima. Saka aufamba zvani bhebhi rako zvakamira sei? Wakaramba? Foni yako icharingika mazano. Foni guys, foni ya juju yayi. Foni yakazongweka aichashira bhatiri. Aiwa. Yakatodzimana zuva yapamuplesi apa. Saka todi toita operation hunt another one. Handizvo. Audzezvo. Hunting. Ndizvo Baba chuvu wane mhuri ava. Ndosaka tisingazanyi kuyekera. Wavhunza zvekera plus ndevekereke mopinda kupostori ichi. Pinda kupostori yesungano. Yesungano. Hanzi munogona kuimba kane vanhu.
Tativaudza macheke. Batai manindo. Atsemuke. Chipfekai magirazi ase munhu wapinda machena kudai. Nhasi munotirwisa zvitofa. Yes, man. Iwe uya kusaiditoni. Imbototi kwati newe nhasi. Muri kunyatsa kuiona kwati tatoone kumakona matene. Amusati makona matene 70. Ndada kupe mambonyora ndinoda kutaurira vanhu vanogona kubvunza kuti ko haufane kudzidza kwababarwa ndiri asati ndawana uyu ndakaenda mamutokoni kana kutsvaka uya nemaalphabetical orders nemakuti mavowels but ndakamashayiwa ndoda kukutsvakirai maererano nezvima a e i o u chimboita 8 tinzwe abc imega A, B, C, D, is A, G, I, V, W, I, Z. Nani dziri saiti inzwe hande 1 2 3 go juju atibatsire munhu hande iwe ngavaime vega ime itinzwe 1 2 3 go A, B, C, D, F, F, G, A, V, F, A, hande dzirai koseke iti muri kugona wani Ndizvona. lauta hande hande 1 2 3 go A, B, C, D, F, F, G, ndizvo So, hande dzirai hande A, B, C, D, F, F, G, A, B, C, D, F, S, G, A, B, C, D, yes F, S, G, iwe A, B, C, D, F, G, A B C D E F G A, B, C, D, E, F, G, A B C D E F G A, B, C, D, E, F, G, A B C D E F G A, E, I, O, a day A, E, I, O, ba ba be a day Ba, Be, Bi, Bo, a day da day Da, De, Di, Do, a day a A, E, I, O, A B C D a day A, B, C, D, F, S, G. zvaita chigaitike gaisitokuonai